Vana, vana, vana. Teacher, teacher, teacher. Vana, vana, vana. Teacher, teacher, teacher. Ndinokukwazisai vana mese pachirongwa chino chinonzi Damba nevana neni wenyu Tete Gire. Pazuva ranhasi tinoda kudzidza kutaura mazuva manomwe evhiki. Panoperera chidzidzo chedu tinenge tava kuziva mazuva manomwe anogadzira vhiki kubva kuzuva rekutanga kusvika kuzuva rekupedzisira. Mazuva manomwe anogadzira vhiki anoti svondo. Ngatitaure pamwe chete. Svondo, muvhuro, chipiri, chitatu, china, chishanu, mugovera. Svondo ndo zuva rekutanga pavhiki. Mugovera ndo zuva rekupedzisira. Mazuva manomwe anogadzira vhiki. Mazuva manomwe anogadzira vhiki. Mazuva manomwe anogadzira vhiki. Mazuva manomwe anogadzira vhiki. Svondo, Svondo, muvhuro, chipiri, chitatu, china, chishanu, nemugovera. Tinoda kuziva mazuva anogadzira vhiki tichataura nechirungu. Svondo tinoiti Sunday. Muvhuro Monday. Chipiri Tuesday. Chitatu Wednesday. China Thursday. Chishanu Friday. Mugovera Saturday. Mazuva edu anogadzira vhiki. Zuva rekutanga ndiro svondo richiteverwa nechipiri, kouya chitatu, kouya china, kouya chishanu. Vhiki redu rinopera musi wemugovera. They are 7 days. They are 7 days. They are 7 days in a week. They are 7 days. They are 7 days. They are 7 days in a week. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. We come to school On Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, we come to school. kuchikoro. Tinouya mazuva mashanu. Tinouya muvhuro, chipiri, chitatu, china nechishanu. Musi wemugovera tinozorora tiri kudzimba dzedu. Today is my Favorite day, always is a special day. I like to go by Saturday, but today is my favorite. Let's go! Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday we rest. And Saturday we rest. Saturday ndo mugovera, ndo zuva ratinozorora ratisingauye kuchikoro.
chidzidzo chedu chaperera pano. Tosangana zvakare pazvidzidzo zvinotevera. Neni wenyu Tete Gire.